pakashata mhuri yeZimbabwe. Tiri kuona kuti aiwa Bulawayo senator aiwa votogwa, Bulawayo senator gonzi panguva inoi aiwa vatogwa vari kuma-CID, asi mhosva yavo haipo, hapana mhosva yavatorerwa, asi vari kungozivikanwa kunzi vari captured panguva inoi. Sambina mashoko abuda taurwa naGift Ostalos Ziba vakomana vepabulawayo noti bosubscribe like kuti na on the bell icon. Tiinda paindo paka inoposta picture rathe senator vekubulawayo nyora chiti Bulawayo Senator Honorable Gideon Shoko has been arrested by Bulawayo CID, law and order, without committing any crime. He is being targeted for being a progressive voice, a chilling example of the regime's crackdown on its own citizens ahead of the Sadc summit. Zvinhu zviri kuitika zvimuri yeZimbabwe, toona vanhu vakawanda vari kukeptwa each and every day. Muzuva nezvo takaona 4 paairport vachiburitsiwa muaeroplane, tikaonzwa kuti kune vamwe kuti 13 vakabatwa kubulawayo. Nhasi tiri kutonzwa kuti nhamba yoramba ichiingiriza. Panapa Ostalos Ziba atotora mashure kuti this regime iri kutya crackdown but there's upcoming Sadc summit. That's why iri kubata vakomana vese vairi kususpecta kuti vangakwanisa kukonzeresa. Panapa tiri kuona vana Gideon panapa Shoko vatotogwa vatonovharirwa. Mashoko ari kutaura ari kuti they are avoiding interruption by the upcoming Sadc summit. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro aiwa pekutya kwakadai kana chiitiko zviri kuitika munyika yedu, nyika yeZimbabwe. Pinda comment section medu, musanga no subscribe or like, tinotina on the bell icon.